Ivanzi yatonyorwa. Sere kanyorwa ere. Padzima. Kwati kada kufanana. Padzima kada kufanana. Madiko mdala. Hapana pamikomo. Mukuchifambisa sei? Sofa hapana zvandikukufambisa ndatozokuona akukomo kuti uzvakava kumatsvatsva dzangu wakadzima bhipi zvekuti nadzo ndikunyembera kuti ndangona biggers yangu chete maproblems ako but hatingabva namapenza but at least tikanoaona ariko zvisoti ku sure zvamwari zvota atoti danzi ndoteta murunewo pandauya kuno ani chimoko changu chinonzani ndabilifisa mwana ka chinonzani chinonzi Melissa chekumaterekeni ndotakatsvita pakati house ngangoti mani kuda susa nazo svika kudhini waizi patakatsvaira mudhini because ndechiputire mumaoko waizi samanager manza kodezi yangu jo but mado chingotsvaira chichi because makoko enzungu ndanenzungu dzanzungu bhegi ndaraona murenyi kai Louis Vuitton irori rakarakaluza zipi waizi rakadziwa nekamwana kamaisoma so maiwa makatengera mabhiya apa palo akauya kuboys weganzani mutsvairo bhasikoro alright ngasitanga zoti madhambo yapo wakambochichaka ndakauya nchichaka pandakazokupa mari yako ka that day ndakazouya wakazouya wakazondichaga ndiwe ndafunga panga kuita zvekunyeba akazorwadziwa ndakazomutizo niko ndari munhu akangwarira akatudza akomati kuti kuda mari wedziri kana staff ozananga azondenga aurwadziwe rini mabhiya dzawazitenga kadiyo apo wakamutengera timakomenti twaisa andindorara umu yanenge ari waiziya ndakudzo munhu mataura kuti but agonira but azvinofara waiziya amushamisa kuti apa twana munhu agonere kwaiziya mati plus chimboitirwawo iwe uri kuite chiyo mazuva ndikuita zvekujega kudai kujega apo na market taground nowana mari mazuva and $44 US yangu zvidini yangu chifayasi asi vamwe zvoma 40 township ara yabuda iko kwani $4 US kana ndatofaita ndotoramba pandawanzogumira pa $2 and usvike mu$3 pondo ndowandowanzowana ponda aushai ponda ndishai yangu isina kuti eginya ingoti wanesi hapana ntombondipa mari ndosaka ndigwa apa ndikumbirana mari chikwereti ndochandisina iziya madi chikwereti wakakavha aiwa chikwereti nemunhu chekuti chemunhu akunditsvaga kana kuti ari kuda zvinhu zvake from nini kana kuti ndakaita something so far ina ndina ndito ndatofara kutoti madi zvauriko haakambodurwa na 5 madi aizi mwana wana anosukundofana ndomutengero kamutombo ino manisoro pavharo ndomutengero kapoko aizi makuropoto mafya rangu rani zvimoko zvindifuna ngo makuropoto komonga wakauya chimakuropoto aizi sana ngomudza maproblem angu yese kudai aizi chiuta ndonoti aizvishwa madi anofunga madi madu nemadi minoti atinoti madiyonzani rasta andizviriko asimbisa nezvinhu zvinani avana bolinja anetsa nemunhu anenge mad bolinja andizvo atuke munhu unomama nanotuka munhu anisakambona but unoizi inomboiti vaiziya nekuti vana vanotoma musana vaiziya but uriko zvidzori ngei ndokumbira una mwari kuti usapfuurirewo nyembera mwana hapana kana urasa muromo unoziya mabolinja kokuvhita vita maxim wapedza wanhasi before that zvinogeza ma-f maxen so manitozera nogeza afternoon because wakupisa ka uchatoni kana muna juni and december ndogeza shawa iyo vabadiri vanga paya munogeza shawa mwe vese vanotanga wadzisi watotenga marasha wadzisi nditezvo zvinonoka ndau vanononotsa iteje kuti ndotobika zvikana tii pamvura iyo waizi majaha I think ndozvandofunga saudhakwa nini mazuva ndikudhakwa nemahunters kana ndine chimoko zvekufarisa zvikuda kuseta live toto chimoko chisadzuro unoziva kuti kada kutanga kumhanyirana nasupo nemwana wevanhu yazvikuru apo chitira mukoma wauya zviiko izvi zvangu zvikaizoona
Tuna antazangu ezi. Lezo eyutinde chikisa ize. Ekufana yazoonekwa nesimbi dzese zekuti nechikisa yino wako toti zvati chirisolo ndimbumula apa ituiwayo aiziyo zilevu chete super idiwe super damacha vazi takutozokuti kona bhilika izi azota yapara plus mamuraundi mekuti vadhakwadhara wasita levu nendasito zoti super chi apa data zvisita levu mandikutaura ndakatosvika kutoremo wauya zvita zvandoda kuti iyo ita zvaunoita tsvaga mari yako aizi munhu andotoita munhu eramani rashas ndo yakanaka because rasta toromo todai zviriwo nditozvidawo but nyaya isiri handisi trust handisi honest zvokuti ndingapiwe mota yemunhu uya nelicense ino ani uyo akaidrive anaro andika kufunga kwako anaro but kuna ndinga nogona mota chete zvisho vazhinji ndezvano ndanongozivo uza munhu atongogona mota akashoma uzodaita serious nitomupa nungo unoze unoziva Magribhi ukatanga igona usina license yauchatodita kunana matu uchatidi wakugona andi zviro zvangu ndingwakoti ndokugona ndokutodriva kwako takaenda nyambera mani kana uzotoro semuchigaya uzodiwa pozvitsvakatsika chi vana mota munhu uza mota inaka chinotsika munhu unoziya ndakutaura boy kwakatsika munhu ndastable hana yekuti unofanira kuita zveparodi tezveparodi asi chinji aiza Magribhi pane mamwe level uchazopiwa nagarisi kuti nichapiwa garisi Mado waiza tazoda kuonekwa nevanhu vakagara navo mota ndenge life yenyu wanzi mota iri 150 ufunga kuti mota yati ndimune muri 150 mota yeka asi nemiwo kama 150 andi ndizvo mota ingazoenda yega kana mu 120 andi ndione ngoti mu 120 kuti takaenda zviriko so make sure serious space pasina zvokuti apa tiri kungoita serious yawopa ausuri wamutoriro lo mutorira ndiro sure waumaka wamakire mari yacho unodhura mati nodhura asi unobreza zvokuti munhu auzokwanisa kutenga unobatsirika saifanana na brongiri yezekuti nangositipo at least chikumaintaina but tonodhaka zvansiri kuda izi kuti kanjanisa nemunhu but mari yangu chikutsvaga waiziya ndangodoapapo nemari since waita $2 une mari zvamai zvimai manje ndiri nemari sofa handina mari ku$2 yakuenda yamai manje yawaita nhasi yanhasi ndatenga sadza pandakavha chikwiri chanezuro imwe wacho nabva ndazotengera momzi peps achitengera upeps ndagarisa nhasi zapei sadza ndine mari sadza ndiri $100 ndatenga peps 400 ndasava ne200 ndazimwe mugu nezvikwereti mana ndechimbotraya kukiyakiya pandombotraya handizi zveshuwa naiwairipo zvandoita ina ndinazoswera kamaona chinyomba munhu abvunzana kuti mati ndakambokudzana nyaya yasomeone kuti kuti unozive sososo ndakamona ida hayi bo Mado handii one love mani one miss hapana ini zvangu zvinoita ndabudwa one love nyamberi mani kandotonakirwo toza zvinongotodunakirwo zvoitika na Roddie kandoenda kuti asi akunakirwa unozana pane zvazo kuti madhirota mbiri madi Mado anongono mbiri but ona pachina kuti haana mari yekutengana something else ndopera value uchikaupera value manje ukapera value fana kurema zvekutorema chete alright kuremera vanhu waiza challenge not but semazikirani racho ndichingosita pesi yangu ndika
Ya zapo.